I win a pick and play. Gwambi iripa two can slay. Vacha TV say. Next week it ain't tiri UK. Sisi tosi itira kugweru. Tatanga maskat atoma neru. Tichipasa na kunga chisheru. Alright, champa. Robeta no se bad, but no take Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So today we're talking about Master H. Master H munhu anozikanwa nekupedzera, especially pa stage performance. And Master H aizikanwa since long back. Kubva kudhara pakabudisa song yake yekutanzi ndogona ngopenda imba nebhilo ukushaya. You know that song guys. This song inonzi yakatrend, yakapisa mumaspeed. Yeah, kumera matisi na kushaya maiva kumakashaya baba vangu vaka sino yangu mayangu ya kushaya yoko na kukwesha masino nemtairo. Even up to now my songs are kubuditsa achita achimba nakuna Anika, yeah, one of best female vocalist right now, ari kutaurwa nezvake zvekare muchiona ma songs avaka collaborate. Recently he was there at inonzi Duke and Slay Gweru achipedzera muchiona tuma Slay Queen tuchijamba tuchiita se stage anopedza guys. So pane video randoda kukuratidza iri. One of the wickedest vocalists, the maddest and the baddest, Anika come here so. Yo, alright, saka Anika tikuda kuti atange kuita Kelly. Inini ndo fada itake ufetura already. Alright, teko communicate. In the name of not in the name of one of Scana was stuck there. Emino musikana nakuba kuchizisa katatska chichama nakuba kupa uchenderi kwete bichana bakuna lote nakuti zibuna kunge papa unlike mushana. Boy, I'm going to do the side dance, but you will not. With my little watch to the side, to the corner. I don't need to move, no easier to that. I just have a little sketchy. Oh, but I go on out this hunter. Tendamana, we have to put her. Kutia Kakatantika, Natura, Wakakabudina, Kubika, Uvetura. Oh, I said, you want to let you soon. She's 7 and 7, we have a simple. Kutia Kakatantika, Natura, Wakafuni, Kubika, Uvetura. Go Vetura, Suta, Robo, Regulars. Go Vetura, what I do patches. Go Vetura, with your body like a head. Who got a batinara, I'm a case. Go Vetura, but I'm still about the ways. Okay. Go Vetura, you got the taste. Jamasi got it just a time and later. And took a one I was in Yara. Oh, why don't you say dance? Had a switch, couldn't see in my body. No one of them, check sons. Give me the fuck, give me the face. Whoa, I can go on out this hunter. Titabana Tabata, we have a puta. Kutia Kakatantika, Natura, Wakakabudira, Kubika, Kelika, Uvetura. Oh, I said you wanna live too soon. The 7 so we have a sequence. Kusia Kakatantika, Natura, Wakafundira, Kubika, Kelika, Uvetura. Magabuchi Sunta, Stabana Tabata, we have a puta. Kutia Kakatantika, Natura, Wakakabudira, Kubika, Kelika, Uvetura. Master H pano performer aiwa katongonzanzi kuna Master H ukasarirawo ndiwe wega unenge watoshaikwawo, but you know you're not supposed to miss that performance because it's one of the best performance that you can ever have. Alright, look, ati matendo kushaya ndakuda kumbotry. Alright,
Saka ndiri panguva yekutry ndoda kuti titry tese nekuti manditi ndikushaya mese. Handiti munhu wese ndipo roko rekuraiti mudenga like so. Roko mudenga like so. Tobva tati 4 ndakangogara ndakapenga kunge benzi ndinotapira senzimbe kuchiledzi kupinda nepaburi sefenzi ndakabhalansa semavhiri ebhenzi ndinomisa zvinhu kunge stop sign semapurisa vonobhadhara fine ende azimbonditorera time ndinovakisa anytime kunyangwe vari vandinge ndongomisa kuti ho ndozova tichienda ko vanopadona kuti do ona madinge ndongomisa kuti ho ndozova tichienda go vanopadona kuti do ita kuti Mwari vazvizwe vari kudenga ikoko ndikuti Mwari vakanaka voice yangu Mwari vakanaka voice yangu Mwari vakasika Adamu naIva soro nopfeka pifa Jona kuningisa ungivira wiva vasati vasika tizi masango ane bizi netiweki iri bizi masalata na wizi nonezvishamisa Mwari vakandipa pfungwa sekubika black label yekunwa chacha vakanaka boys vakandipa voice oskitivozo chakoteresa noise soseji tuchingomasa kwechi simokomboti nakwechi muriwo mangapechi vane brain damage vana panelekechi tutone tumapakechi unopedi nealeji Simba mugaka rinosinina Zino matenda chata kaise kureke Akaminakira Mwari vakanaka boysaka Check Ndikuti Mwari vaka Gweru Mwari vakanaka boysangu Tobo chimhanya chiri parege kudaro here ona Mwari vakasika machawa fatana noti sawa vakaisa nombo pakawa nemogompawa mamonya ane pawa nehove dzinema vakaisa light patawa tikati tawa light komakaso light kachasu light isori nesaiti zvipakera zvefaiti varungu vewaiti kumetesa wedede skin tight chachabasi right tati Mwari veke So guys, I hope manakiwa, and if you are new to this channel, please remember to subscribe. Click that subscribe and bell notification so that you'll be notified every time we post.